kunonaka kwesenge rudo kumusha rufaro ruwa denge rudo kumusha runyararo rurimo nekunzwana kweseko zvese zvinofadza gerudo kumusha gerudo kumusha zvese zvinofadza gerudo kumusha. Manheru akanaka vadikani, manheru akanaka vana vaMwari. Toda kutenda Mwari mukati mamanheru anhasi. Guyo gwata tichimba banga guchitigo kunonaka kwese nerudo kumusha. Rufaro ruwande nerudo kumusha. Runyararo rurimo kana pane rudo. Anditika nekunzwana kwese kuripo kana pane nhai pane rudo. Zvikai zvose zvinofadzwa nekuda kwerudo kumusha. Mwari ngavatiitire nyasha mukati mamanheru anhasi. Vatiitire zvakanaka sezvavanoitira vanakomana navanasikana vanodikanwa nomwoyo wavo. Kana pane chinhu chinogona kubatsira pakuchengetedza mweya yevanhu vaMwari, pakuchengetedza kudzokera sure kuti vanhu vasadzokera, chinonyanya kubatsira kudarika zvinhu zvose, it is love. It is love that keeps us warm. It is love that keeps us going. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Zvikai kunonaka kwese norudo kumusha. Even in the church of God, if there is love, it keeps its audience. Mapawisere vana vaMwari. Mwari ngavatibetsere mukati mamanheru anhasi. Nemhaka yekuti the spirit of backsliding, patinotopedza this chapter, Mwari vanofanira kunge vabvisa mweya uyu pakati pedu. Satani unofanira kukonewa kufenerera nawo pakati pedu. Hama dzedu neshamwari dzakadzokera sure dzimiswe netsoka dzadzo naMwari. Nemhaka yei? Nemhaka yerudo. Kaverenga muchidzira kunonzi varombo vanotuswa nerudo kumusha. When there is love, even the poorest people, they smile along the way. Mwari vatiitire zvakanaka. Zvikai vapfumi vanokwira nokuda kwerudo kumusha. Kamusha kanofadza neguta revamambo. Kwese kunonaka nerudo kumusha. It is love that makes everything possible. Mwari ngavatiitire nyasha mukati mamanheru anhasi. Iwe neni tine basa, tine hama dzedu neshamwari dzedu dzakadzokera sure, those who have backslided kubva pachokwadi chavakambenge vagamuchira, but nemhaka yezvigozhero munzira vanotsauka vofunga kuzorora. Mwari ngavatibetsere mukati meupenyu hwedu. Mwari atibetsere mukati meupenyu hunotevera, tive nehanya nehama neshamwari vatakatanga tichimbomhanya navo, vasisisiri pakati pedu. It is the duty of every Christian to look after the brother and to look after his or her sister. Mwari vakuitire nyasha vadikani. Kudenga kunoindiwa, asi hatiindi neselfishness. Kana toda kuponeswa, let us shun away the selfishness spirit. Tisare tiri vanhu vane rudo, tisare tichida hama dzedu kusvika pakuponeswa nadzo. Mwari ngavakuitirei zvakanaka parwendo rwechikristu. Pane zvakawanda zvatiri kudzidza along the way.
Mwari vachitibatsira tichazadzisa nokukunda zvose. Takadzidza mukati mamadeko tikavona Gehazi achidzokera shure. Gehazi wakadzokera kumashure nemhaka yegreediness. Pane vanhu vakadzokera kumashure nokuda kwokukara. Mapawere vana vaMwari. Nemhaka yekuti pandakasvika pachechi vanhu vakadya mbuva yavo ende hapana wakambonitarira. Ndobva kuti hazvinani ndibve pano ndinde zvangu kuRoma nokuti vekuRoma vanovhura malanje avo morya mose. Muri paisera na Mwari. Gehazi backslided because of his greediness. Ndibatei zvakanaka. Mwari ngavatibatsire. Panapa Mwari unofura shiri mbiri nedombo rimwe. The same stone that strikes Gehazi, muri paisera, Mwari ngavatibetsere, is the same stone that he shall use to strike you. Ndatini pane vakabva pamberi paMwari and they chose to backslide. And they chose to rebel against God only because there was someone who did not want to share the lunch. Mapawere vana vaMwari. Muri kuona nyaya kwairi kuita. Uyo wa backslide. Ende akaita zvokutamba Mwari akasamurwira. Unopinda mu the spirit of rebellion. But there is a person who is a culprit, who has caused the backsliding. Our God is a fairness God. Mwari wedu ndi Mwari vane fair judgment. Dai Mwari vaitonga semunhu, vazhinji taipera kupinda mudenga asisina matuta atakabudisa pamberi paMwari. Mwari ngavatiitire nyasha. Let us fight the spirit of backsliding. And it starts with me. Papa, we said, let us close all the gates as which causes people to backslide. There are many things that causes our brothers and sisters to go back. Kwavakanga vachimborarama. Mwari ngavatibetsere. Chii chatakaita? What have we done? Patakarega hama dzedu neshamwari vadzokera. Nokuti unoimba achiti muimbi wamadeko, tenzi kozova rini musati mauya nokuti vamwe vodzokera. Izvozvo zvoga ihanya. Pane vanhu vane kosi yokuti takonzeresa vamwe kubuda nekudzokera sure. Ngatiende pamberi. Muri paisara na Mwari. Ndati vanosara vachikondinya as if everything is normal. Regai ndikuudzei vana vaMwari. Mwari pavachabuya, vose vatakafundidzira kumahombekombe, we shall be accounted for those people. Saka kana tichitaura nyaya yebacksliding, hatisi kutaura nevakadzokera voga, but tinotaura nehonzeri dzokudzokera kwavo. Ndati mai dzokerai mundodzosa vanhu pana Mwari, nokuti pasina izvozvo hakuna uchavona Mwari. Chero tikasara tikaimba tikati tinoenda kumusha, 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 tinoenda kumusha, toimba parwendo. Muri paisara vana vaMwari. Vari pazhapo. It does not work. It does not work. Kaini wauraya muning'ina. Mwari havana kutsvaga kuinda pana Abel. Vanoti, where is Abel? Cain. He was the cause of the death of his own brother. Regani kuudze mdikani. You might be the cause of the death of the spiritual life of your sister. You might be the cause of the death of the spiritual life of your husband, of your wife. Go and find them. Fight the spirit of backsliding.
tiuye panapa tichiimba. Vanhu vakati duku vadzokera sure, vanhu vaMwari. Tinozogara pedyo payo, mvura yeupenyu, Jesu ndiye mvura ikuchingamidza isu, tinozogara pedyo payo. Mwari ngavatibetsere vadikani, Mwari ngavatibetsere. Fight the spirit of backsliding. Zikai panapa takatarira madeko, tikaona Gehazi achidzokera, tikaona kuti nyaya yebacksliding inobata kunyangwe nemiti mikuru, inobata kunyangwe nehunde dzesangano, inobata kunyangwe nevakanga vachimbomhanya mujaho. But Mwari ngavatibetsere. We do not need to be the cause of their backsliding. Mwari ngavatibetsere. We do not need to backslide. Zigozhero ziripo, machallenges takamatarira, but I will not backslide. Nemakayei, nokuti I have come to worship my Savior, not human beings. Mwari ngavatibetsere, nokuti parwendo rwechikristu vanhu vari stubborn nevanorwadzisa ticharamba tinavo, asi kana taramba takatarira our focus on the cross, we shall make it home. Vamwe vakadzokera nokuda kwegreediness, vamwe vakadzokera nokuda upombwe, akaona kuti sangano harinditendere kuita vakadzi vatatu, but I am a womanizer. Saka kuti zvimupedzere, he backslided, ndobva ainda zvachose, and the spirit of rebellion has handed him. He is out there swimming in sins. We need those people to be redeemed. Mwari ngavatibetsere kumba atindi toga, kumsha atindi toga. Ndinamatire ndikokunamatirawo, ndinamatire ndikokunamatirawo, ndinamatire ndikokunamatirawo, kose kosinga ndinamatiriwo. Dzimwe nguva mutoro wacho unorema, dzimwe nguva toro wacho unorema, dzimwe nguva mutoro wacho unorema, kose kosinga ndinamtiriwo. We have our brothers and sisters out there who are crying to come back home, but they have no power to do it. Mwari ngavatibetsere vana vaMwari. We need to cry for them. Dzimwengu toro wacho unorema. You have reasons, my sister. Nama reasons okuti chero ukatsanangura ukati mai Gwedede ndakarwadziswa. Mai Gwedede hamunganzwisisi zvakaitika. Ndakafunga zviri nani kundopinda zvangu pasi pomushavhi. Mai Gwedede, dzimwengu toro wacho unorema, dzimwengu toro wacho unorema, dzimwengu toro wacho I understand, my sister. You have tried. Wakazama pawaigona napo kusadzokera sure. But musundi wakaramba achipusha to the edges. But rega ndikuudze mudikani, you were not on that person's territory, but it was our Savior's territory. You need to come back home. Come back home, my sisters. Come back home, my brothers, my daughters. Come back home. Tine zvikonzero zvakawanda zvinobatika kana tikatsanangurirana, tinotenderana kubuda tose. Kana neni kuswera tavapazhe muri paisera naMwari. We have been persecuted right center. Muri pawere vana vaMwari. But regai ndikuudzei, kudenga kuna Mwari, padombo patakamira ndo pane nyaya.
dai Mwari vatibetsera tauya kuna Mwari mumweya nemuzvokwadi, tirege kusundwa nemhepo dzinofamba. Mwari vatiitire nyasha. Gehazi did not control his appetite of richness. Amapawiseriona vaMwari vamwe we backslided even tirimo muchechi. But kana yasvika panyaya yeufumi, we can go beyond God's desire. Mwari ngavakubetserei vadikani, dzokai kuna Mwari nguva iripo. 2 Kings chapter 5 verse 25. Regaitiwe panapa kamwe katsika kane mabacksliders. Verse 25. Ipapo akapinda akamira pamberi patenzi wake. Elisha akati kwaari, wabvepiko Gehazi? Iye akati, muranda wenyu wanga achingova pano hake. Muri pauisere vana vaMwari. Zvikadzonda achisvika pana Elisha, zvose zvakanga zviri pamberi pake. Gehazi the backslide unobvunzwa kuti wabvepi? Unoti hakuna mwana muenda naingwa pano. Fight the spirit of backsliding. Kana munhu abatwa nemweya wokudzokera kumashure, chero akapedza masabata 5 asina kutsika mukova wechechi, mukaenda kwaari mukandomuti kochii mazuvano, unongoti ndinongovapo 1. The spirit of backsliding, it also fights from its corner. Mwari ngavatibetsere vadikani. Mwari ngavatibetsere vokudzokera sure. Mwari ngavakubetserei vadikani vangu. Ndatini zvinoita sekungwara. Anza yavo i1 kubva 2016 up to 2021 kuvhunza kuti ko zvaita sei, unongoti ndiripo. Ko hamuchavuyi kuchechi naye vedu wewe? Ndinouya 1. Hauziva wakatanga nazvo mudikani. Elisha wakaratidzwa naMwari zvakanga zvaitwa naGehazi. Gehazi paanondouya, Elisha unomukonzauta, where have you been Gehazi? Unoti ndandiri pano, panga asiri. Mwari ngavatibetsere. Pane vose vachanzwa this lesson, kana uri webackslider, Mwari ngavakubetsere mudikani. Do not fight the truth. Do not fight the spirit. Kana mweya waMwari wasvika ukataura newe, it is best for you to rejoin God's people and move on. Mwari ngavatitire zvakanaka. Gehazi unotoita gakava naElisha, unoti ndandishingova pano. Fungai bhendo vaakatora kudzokera kwavakanga vabva. Elisha unofunga, Gehazi unofunga kuti Elisha ipenzi zvakadaro zvokuti hagoni kuona. Dambudziko redu vadikani, patinotonhora pamweya tinoona sokuti it's not God's business. Patinotonhora pamweya, we might think that it's not God's business. Oh, it is. It is. We have given our Savior many sleepless nights thinking about us and our future. Pose patinobatwa nomweya wokudzokera, nomweya wokutonhora pamweya, our God cares. Saka whenever he sends an angel in a form of a man, Mwari ngavakubetsere gone kuandastenda the language iri kuzama kuiswa patafura naMwari, nokuti akakuvigira vatumwa kuzotaura newe, you might die there and there, but Mwari unoshandisa vanhu kundobetsera hama yakadzokera sure kudzoka pana Mwari. Iwe ndiwo unoziva pawakadzokera shure. Pane patakadzokera shure pakawanda. Mwari ngaatibetsere. We have backslided in the tithes and the offerings of God. Takabackslida pakuparidzwa kwevhangeri. Tava kutambira kumashure nokuti gore randakatungamirira evangelism team pakabuda mashoko and I've backslided. Ndotambira kumashure. Mwari ngavakubetsere. God is not sleeping because of the spirit of backsliding hovering around you, because Satan uri kutomirira kupasa a rebellion pass.
Mwari ngavatibetsere. Takanga tine nherera dzataichengeta, but patime yatakaburitsigwa mashoko neanoshisa neanovava takabackslide, tikarega kuchengeta vana. Nanhasi vana ava they are suffering. Rega ndikuudze mudikani, whenever the spirit of backsliding is hovering, chinopasiwa naSatan ibhora rerebellion, and from that, because wakafonyogwa pfungwa, you will never help any orphan, nokuti nherera hadzichengeteki. Ndo inenge yatova statement of the day. Mwari ngavatibetsere. George has Peter, chikiti haizi mbwa. Mwari ngavatibetsere vana vaMwari. Takadzokera sure parudo gokutanga gwataiva nazvo. Nemhaka yekuti vatakapa rudo, they've disappointed us, and because of that I give myself a credit of not loving anybody. Mwari ngavatibetsere. Mwari ngavatibetsere vadikani. Satan unotamba nhodo nesu, ende tigoroga kuona Mwari pakudzoka kwake nezvinhu zvidokodoko. Mwari ngavakubetsere vadikani. Ndatini you have been disappointed, you have loved someone and you have trusted them, vakakubreka your heart, and iwe ukati I have backslided, I will never love anyone in my life. Mwari ngavatibetsere. Gehazi unosvikirwa, unovhunzwa, unonyepa kuti ndandichingovapo. It is now high time, my brothers and my sisters, hatichanyeperani. Are you there? Mwari ngavatibetsere. Are you there? Are you still there? Pafaith yako yokutanga, pawakanga uchiwa moyo wako uchitsva kuti uvate usina kutaura naMwari. Are you there? Kana usipo, do not fight it. Iti Mwari ndibetsere. Mwari ndibetsere, mundidzosere parudo gokutanga. Regai tinde pavhesi yedu yechipiri, Jeremiah chapter 3 verse ya 14. Zvanzi naJehovha, dzokai imi vana vokudzokera shure, nokuti ndiri murume wenyu. Ndichakutorai mumwe paguta rimwe, vaviri parudzi rumwe, ndichikuisai Ziyo. Mwari ngavatikomborere kuverengwa kweshoko ravo. Dzokai imi vana vokudzokera kupimai, vokudzokera shure. Mwari panapa is concerned neavo vakatodzokera, but pane chekoni inoitwa naMwari pane vakavadzoseresa, but Mwari woti hongo, zvakaitwa noyuyu kusvika iwe wabva ukaenda pashe, but I will use my power. Ndichasimuka ini pachangu nditevere chakarashiswa, ndigoti dzokai imi vana vokudzokera shure. Iwe ugosara wakati bwai uri pasaidi uchimba tinozo karapedyo pa iyo. Mwari achitevere. Vana vaMwari, ndati ugosara uri pasaidi uchiti pambili vantwana vengozi Mwari achitevere. Zvigonaka newe ugosara wakagara uchimba rudo runotifadza runonhatsenzira. Mwari vachitevera. Mwari ngavatibetsere vana vaMwari. Zvikaina Jehovha, zvanzi naJehovha, hachina kutuma munhu. Dzokai imi vana vokudzokera shure, ini ndichava murume wenyu. I shall be your protector. Amurumbawisere vana vaMwari. Zvikai panapa pavhesi 15, ndichakupai vafudzi vanofadza mwoyo wangu, vachakufudzai nezivo nenjere. Zvino kana mawanda nokuwedzerwa panyika pamazuva iwayo, ndizvo zvinotaura Jehovha, havangazoti arekai, kwai ndichakutsvagirai, ndichakupai vafudzi vanofadza mwoyo wangu, vachakufudzai nezivo nenjere. They will make sure that you will not slip away. Mwari ngavatiitire nyasha. Pane vatakarega vachitsvedza, tikavatarira tikati mavune, ende vakaenda zvechokwadi in our presence, but Mwari ike zvinowa kuti I will reach them out back.
ndondodzoka navo. Kana ndadzoka navo, God will not care to leave them in your hands because you have failed. Unoti ndichavatsvagira vafudzi vachavafudza zvakanaka uye vane uchenjeri nezivo. Iwe uripo. Mwari ngavatibetsere mukati mamanheru anhasi. I need to have a prayer kuti Mwari ndibetserei. Handichazivi. Pamwe ndakadzosera pamwe sure Mwari. Pamuchandovatevera ini muchindiignora, muchindisiya ndakamira. It is not well with me, God. Help me Mwari. Pfuurai nepano. Ndatini munamato wangu mukati mamanheru anhasi. Munamato wako mudikani wangu mukati mamanheru anhasi kuti Mwari pavachatevera vanhu vavo avo vachipfuura nepatiri, His presence should change us. Kana vadzoka navo vangada mufudzi wakanakira vanhu vavo vavandotora. Let God trust me again. Mwari vatiitire zvakanaka. Mwari vatiitire zvakanaka vadikani. Mwari une hanya nevanhu vake. Mwari une hanya kunyangwe nesosve riri mumunda. Mwari une hanya kunyangwe nedacha mudhaka. Mwari une hanya navo. Mwari ngavatibetsere vadikani. Takarelaxa pamapositions edu tikafunga kuti isu takatopedzana Mwari, but Mwari pachatevera kundovatora achitisiya achizotsvaga vamwe vangavafudza. Ngaatruste isu zvekare. Katinamatei. Tokutendai Mwari mukati mamanheru anhasi. Neniwo ndiri pakati pevanhu venyama vanotadza, vane ndangariro dzinosvedza. I am not perfect before you. I need your perfection. Mazvita enyu mutsvene waIsraeri mukati mamanheru anhasi. I also might have those I have made to backslide, but ndakasara ndiri bold enough, ndikasara ndichitova muvhangeri raMwari, ndabadziwa Mwari kutosara ndichitoparidza vhangeri renyu. Ndine vanhu vandakadzoseresa sure Mwari. Mwari tibetserei pamunotevera kundotora vana venyu. Pfuuraiwo nepano patiri Mwari. Mukati mamanheru anhasi munamato wedu Mwari, pfuurai nepatiri. Do not forget us. Musatikangamwa Mwari. Zvimwe zvacho takatozviita tikatopfuura tikatozvikangamwa. Hatichatozivi mhaka dzacho dzatinadzo, but we need your healing. Pamunondorapa mweya vatakapwanya, pamunondoramba mweya wokudzokera shure, before the spirit of rebellion yabata vana venyu, imi muchindovabata kuvanyengerera kuvadzosa. Trust us again. Mutiite vanhu vatsva tigone kufudza vanhu venyu. Imi munomboti ndiri mufudzi wakanaka, makwai yangu anondinzwa, ndiri mufudzi. Nhodzera dzedu Mwari dzinofanira kuva dzenyu. Nhodzera dzedu dzinofanira kuva dzenyu. Tidzidzisei kurarama semi. Mazvita mutsvene waIsraeri. Musatikangamwa pamunotevera vana venyu. Pfuurai nepatiri Mwari. Mazvita mutsvene waIsraeri munguva yemanherano. Tanamata nokutenda. Amen.